So congratulations to my TTM main house with 16 rooms is about to be finished. Let me just read what she posted. As I previously attempted to own a house in a low-density suburb, opting for a rent-to-buy arrangement until I discovered that the individual selling the property was not the actual owner. The house was in fact family-owned, and this revelation came after I had already invested in renovations. I was heartbroken, but I chose to move forward. I then began renting in one of Zimbabwe's most expensive suburbs, all while owning a substantial piece of land outside of Harare, which I had possessed for years. My initial intention was to utilize the land for farming purposes, but I had no intention of residing there, as I perceived it to be beneath my status. However, as I continued to rent and face frequent rent increases, I began to question my priorities. When my landlord raised the rent to $2,000, I made the bold decision to reassess my situation. I reminded myself that it was time to set aside my pride and confront reality. I drew inspiration from a wealthy individual from Lomboshawa who, despite not owning a house in a lower density suburb, lived comfortably. This realization gave me the strength to initiate construction on my own land. I commenced with a cottage and eventually moved in with my family. Subsequently, I built a 16-room main house which is nearing completion and erected a substantial wall around my property. From that point on, I experienced a profound sense of peace. I began to calculate the significant amount of money I had squandered due to my concern about others' opinion, and I couldn't help but laugh. I even upgraded my children's schools, and the stress of dealing with landlords disappeared. I now reside in a beautiful home tailored to my desires. The moral of the story is that one should not succumb to pressure from others' opinion regarding their life choices. Instead, individuals should live according to their means and strive to build their dream homes wherever that may be. By doing so, one can truly appreciate their accomplishment and celebrate their independence. Aiwa, vaimborarama zvavo fake life. I'm so happy that she finally realized. I think kuti Jerry ndokwakaita kuti maititi vadzidze zvakawanda. Ndopa vakapepuka. And vachibva kujeri ndopa vanenge vakaita mamuzi ekuda kutoenda kudema kuvaka kuita sei. Because if you remember, vari kujeri ndopainzi paibhadharwa marenti nevanhu veku-UK, mafines amaititi vachiunganidza mari vabhadharira. Vana maititi vaimbonzi vaidzingwa fees. If you remember, naketina vachiita zo maititi vava ndakazombohwa mari, vana vechikoro vazoita sei. Tete Mildred chaiva vanotone mareceipts mamwe airatidza kuti payment imwe yavakapa yanga iri ya5 yeschool fees. So muri kuona kuti akachinja Mura for the past, kubva kwaabva kujeri, kubva kuita sei mind yake yakatochinjwa. Jerry did something to her. And anamalotesa vanotora kuti aiwa Jerry harina kumbotichinja, Jerry njani. I think kuti pane vamwe vanhu vakangooma moyo zvavo, but pana maititi vakabva vaita munhu atori a complete different person. I like the fact that vatoadmita to faking life, kuti she used to fake life. Vazona dzimba dzana Jinimbi dzedza. Munhu ari kutaura kudombosha ndiJinimbi. She was inspired nana genius. Ana genius wekuti they had millions, but vakanonosetla mudomboshava. So someone commented zvikanzi uyu makakurumidza kumuseka kuti kudema kumaruzevha hoyo. Zvikanzi kumaruzevha kweko semune dzimba. Maititi munhu atori topfana anotovafarira zvekudaro, but akutoudzwa zvimwe zvinhu zvitori. Handisi kuona chaatadza zvangu munhu. Amen. Pamwe ndatadza kuona, but muchazvirega. Asi chine maZimbabwe nekungogara chingodzana rafu. Muchazvirega, ibvai pazvinhu zvevanhu, ndo zvandakaona. Ibvai ipapo. Apa she was supporting maititi kwakutonzi aiwa kumaruzevha kweko mune dzimba here mimi muri kudai. And apparently she's blocked and deleted. Because comment yake yabva yatongoenda, hatina kuzomboiona comment yake futi. Zvinhu zvacho izvi. Amen, I don't know, but all the best. 16 rooms, we can't wait to see 16 rooms dzacho. Tinyatsodzione kuti idzi apa dzapera. Aiwa pane vachanyara. Handi maiti but location manje ndo inozongo veduwe chero ukanzi uri kupi imba yacho isingaonekwe. Unoona mu location mekuti vanhu vanenge vachiona kuti vachipfuura so manje kudema kunoendwa nani. Kungoti dema is actually progressing at the end of the day. Vanhu vakawanda vari kutobva kudema vachienda kumabasa avo zvakanaka, and amen, I've never been there, so I cannot really say.
kuti ndokuziya and progress yekwandiziye ndongonzoona maititi vachitaura zveprogress yekudema vanokuziya tiudze kuti kune progress here kana kuti hakuna but iko kwamaitichi last year munhu akaenda unoshuta vhidhiyo yauya kwaita kunge ndo hakusati kwane vanhu vakanyanya pamwe nemamanza aya pane vanhu vakazovaka vakaenda ikoko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi?